kusiya, ukuda kusiya. Kuda kusiya. Oh. Ukumbe mwanake. Vana vacho mukunza kutono mabari. Ari ndani? Ari kuti chii mabari? Kuda kusiya. Uyo mwana wacho kona mwana chari kuona varaido. Varaido shobole mukona mwana wacho uyo mwana wake Noah ari kumucheto mukomana. So panova kutaura kuno adachezewa na mankwara yacho. Akakwadzwa makumbo ane mishonga ya Noah. Kumba. Murikuzwa. Vanango vari pasi vadabaya. Vamwe vanhu vakauraya Noah nemishonga yake vari pasi. Apa rero furati chose mankwara yamudaona edarwa mwana munyendo. Nhasi uno sekuru vari kuda kuparadza mushonga wa Noah unova mushonga waishandisa unova ndiwo zvakare mushonga wakakwadza makumbo emwana wake uyo mukomana akagara kumucheto. Kumba. Mazvizwa. Apa kana mukamuyangana achifamba mutatsitsa. Iko zvino kana mukomana wewe kumuti asimuke pafamba apa muone mafambiro anoita munonzwa tsitsi. Peta munyendo. Peta makumbo mivamwe simo. Ndio kufamba uyo kudzokera. Iwo mukomana ukapeta makumbo iwo ukakwadzwa makumbo dati usumuke ufambe uchienda kurutivi kuna baba wako vanhu vese vachiona makumbo yako kwara kwakaita obva wadzoka kokagareko. Ona ari babari waso. Muri kuona mukomana kufamba kwakuita hana ubereko akadai. Dzoka futi toni. Dzoka futi muzoko seroda kwa. Okay. Muzukuru imbobvisa chibhachi na makumbo yako anatsokuonekwa neruzhinji rwevanhu vari kuda kukuona kamuzukuru kukwara kwakaita famba toni makumbo yako ari kukurwadza nechemupi uri kunzwa makumbo achiita sei tarisa nechekuno kutora anorwadza mumabvu kuti uite straight zvako kumira straight autombokwanisa chatomboite straight but anga atori straight aitova straight sezvawakaita apa asi zvakuma 12 days handiko zvino zvaane 12 days kubva watanga ndamutsinga ichokwadi ndizvamai manje kuti adaberekwa sei ndezvamai manje vasukuru ana kuberekwa akadai mukomana hatova nema 12 days manje ane dambudziko munozotaura naye muchazotaura naye zvei dzoka unofamba ugare kungogara muzukuru iwe no uzviziva kuti vanhu vangu vadafa ari pansi tiri kuzviziva kuti pane vamwe vakauraya iko zvino vari pasi muvhu ukumba fana ndizvo here muzukuru Ndizvo. apa umuna zvinhu zvako zviri muponi pamabhegi yako yauya nawo ese zvinhu zvako zviri mubhegi ripa Handisi kuziva sekuni ndimi ngatoziva. aya reva weka hanzi kwete taura wega muzukuru indifuna kutsudzura sekuru vari kuda kukusunungura Zvinhu tato jora zviri moto. eka ndikureva zvikwambo zvako zvakutozana zviri muponi hanzi nasekuru chinongedzera zvinhu zvako munoroya nazvo pamabhegi ari matatu zviri mubhegi ripi sunungura kunapa Noah hanzi taura chibhegi chine zvinhu zvako ndechipa Ndunga ndicho chiri kusungunwa. ichiri kusunungurwa iyi zvakanaka muzukuru sunungura chifuti Nakuda sungira api kangi? Wangwasungisa Kuti zvingatize. Akachisunga ndiani? Ndimi muridzi wazo. Mwana. Muridzi wazo ndiwanga mambisunga. Tisanjisunga. Mukati zvingatize. Ndingazvini. Karabasi. Iyo Noah bwera kwata. Karabasi. Iyo Noah sunga kwata tsvimbo yasekuru. Pane ndoda pata manja. Pane zvikabatwa nasekuru romaoko avo. Hapana. Bora fundeza de conta. Sunda pele do mato. Sangue. Что-то занgo, что
Fungaita zvinhu zvinooneka pachena. Sekuru watoda kuita zvinhu zvinooneka pachena. Koma ndo mati machira. Asi ndimo iri motora ndo machiro. Okay, itaso. Bata kutura pa zvinhu. Bata sagara ko robeuza Zimbesa kutura to. Kutura zvinhu pasi pa kutura to. Funa chose bwino bwino. Zoro zvinhu zvese pasi papa. Kuzoda kubvisa zvakanaka na. Ande kutura ala. Ora magoi. Mwaf, pana nofa. Okay. Pana banga kucheka. Banga. Ini poti. Banga boleh cheka. You know what that's happening with? Ndikuona. Yeah. Joseph. Go. Iwe, no. Una makani? Une naro here. Andisikidana. Una makani? Ayo anzi une naro here. Andisikidana. Chawani. Ndechani chinu. Chabva mama. Ayo ndechani? Anzi chinu ndechani. Yeah! Obere moko wanu eso mulungu. Garabasa. Iyo wanjira pode. Iyo mwana wacho kurwara makumbo kono chino chikakwadza makumbo yako ichi. Ndikuona seko. Ukona ichi ndiyada pa mwono wachi. Hanzi ichi ndicho chinu chakapa mningina wake. Achadapa. Ndo chinu chakauraisa mningina wake. O Christopher. Amene kune mumwe wakashaya tikubvunza riva tapedza pano mwenzi bamudiki charisa angari mombe kuna iye.
uyu ndo akanetsana naye manje kuti atore ichi. Iyeyo ndiye wainetsana kusvika kuti uyu azotora ichi. Kuti icho chechi. Uyu ndo akanetsana kuti asvika atore ichi ndidaipa ichi. Kusvika azotora ichi. Uona kuburuka pana ate kuenda ku South Africa, kuenda kuna Malawi, kuburuka kuenda UK. Cheta UK. Cheta 3 sekundos. Cheta 3 minutes. 3 seconds. 3 seconds. Ya, kupita Malawi ate Malawi. 3 seconds. Ya. Acha kusvikira. Unongo wafa. Anzi unenge watofa pa 3 seconds. Ndiye daura. Ndicho chakauraya nacho. Asi uyu so ndikumutenda. Asiko zvinosekuru vari kumutenda kuti akudaira nyaya yake. Kuti arikudaira nyaya yake saka kuchena. Arikuda kuchena. Iyo kana mundu kumanikiza pana muchanga kalewa. Iwo anzi sekuru pamwe ndiri kunyebera pamwe ndechangu taura. Ari pamwe ndiri kunyebera taura. Pana mundu changa kataura. Pamwe ndichasekuru taura. Kana. Chawani ndechani? Ndechangu. Acho vanhu vese muri kunzwa arikudaira chinhu chake. Gondo waturuka uyu. Icho chamukona chikubatwa sekundu chegondo waturuka ichi. Bobo. Wese manyenga wanasikana. Anzi vanasikana veirarwa nechicha. Vaichema. Ichokwadi vaichema. Kuti tanzwa. Vaichema zvesho. Varora zvese. Unafara kukosha. Anzi kana mune mamwe mashoko amunoda kumubvunzawo vana mukoma Sly. Taura kumubvunza. Mati ndinowa. Ndozita. Chitanga yekutaura. Makatanga rini nyaya idzi dziri kutaurwa pana. Kwese kwenda pasiwa mangwara wewe kwese kwenda pasiwa chimenyana kwa kuda pasiwa kwani. Kwese kwakapiwa mishonga yeso chinzisa hoko udidi. Ndobatira kutanga kunzwa ipapo vana venyu varipo. Rega nditangi. Akandifonera nezero ndiana achiti tina baba. Ondini. Ndima akandifonera nditi. Ndizvozvo. Makati chipa takati tiri kwaSekuru Tasvu. Tati tikuziva kuti tine dambudziko ratinaro. Semhuri. Ini ndiri mwana wavo. Asi ndaberekwa nemunin'ina wani. Wavo. Mukomana mukuru. Asi hatina chatirikukwanisa kuita muupenyu. Takwira nekudzika. Chabuda hapana. Dzingava mari. Angava mabasa. Nditori vanhu takatodzidza nditone fundo yangu asi hazvina zvazviri kuita sei zvazviri kushanda. Tiringoita mombe dzemashanga. Tiringotatarika nenyika. Vanasikana mudzimba vari kuchima kuti vamwe vari mudzimba ndinoti tiri mudzimba. Asi mudzimba macho hatina rugare. Vasi mudzimba rotiro zviri kutongonetsawo zvakadaro. Vamwe ndovanenge vachiti tinorota usiku. Vanenge vachiva vachikupira. Tichonge tiri kushandiswa. Saka angari matambudziko nematambudziko urwere arwaro angava munin'ina. Mukoma kuno kuti arwara. Ime mudadziva sei kuti kuna Tasvu? Makadziva sei kuna sekuru anobatsira nunzi Tasvu? Ndakafonerwa neshamwari yangu iri kuSouth Africa. Akanditi enda pasocial media. Unotarisa mavhidhiyo ani aSekuru Tasvu. Zvishoma mandapindawo pasocial media. Vandaona tikati tatenderera nenyika. Takwidza nekudzika. Asi kwatiri kuenda kwacho zvishuwa kuvabata tanichita sei? Tanchivabata kutora kuti zvachokwadi. Asi kuzowana anopedza dambudziko iri. Tsananguro dzanziripo asi kupera kwedambudziko papasina. Pamwe pacho munogona kufamba asi hazvibude pachina. Tofunza kuti kutsipika pamwe pacho nonzonzonzo zvinenge zvakatsipikwa. Kudarikwa munofamba hazvibude muri kurondwa. Pane zvinokuronde pese pamunofamba kudare memuchitoonekwa. Kunzi maenda pakati. Saka hazvisi kubuda tatendera makore nemakore. Chabuda hapana. Kuzosvika tazouyawo paSekuru Tasvu ndopara katirega nditsvage mari. Mari ndandisina zvino ndakaita kutotsvaga ndirini. Ndikutaura panapa. Ndanzwa kuti munin'ina ari kuita sei? Akandifonera ndiwe munin'ina wangu mukoma kune uyu. Mukoma ndio zvaitika kuno ndaomerwa. Ndagumirwa situation ikoko haisi kuita sei? Haisi kuita. Ndobva ndataura naye ndakambonyarara. Vandafona rwepiri. Ndikati ndine kwandoda kuenda nemi ndikaona mari. Asi pari zvino handina mari. Vandazokufunda ndifunga after 2 days. Ndikati ndida kuenda nemi kumebhorini. Kune vandakanzwa vanonzi Sekuru Tasvu. Asi tichatora nababa vanova munin'ina wavo.
ndichawafonera vachida vasikane ndiwa vachatanga kuenda navo because zvakatanga kuzomuona futi achirwara tisati taita zvese izvi. Tikati aiwa isu da kuenda nemi hapana aikuziva ndakangopiwa madirection ndakapiwa phone number ndaikuita ngofona tofamba sei kusvika tasvika papi pano ndopatakauyawo mudare masekuru Tasvu vachibva taka tina baba munin'ina wangu naiye murwere hatambotora nguva takapinda senguva dzinedzi zvikanzi handina mashoko mazhinji nemi vakatanga kuti anonzi Edward ndiani. Edward ndo baba wangu varipo zvikanzi ndini zvikanzi ko anonzi Noah ndiani zvikanzi baba mukoma wani wangu zvikanzi atopedza nemi kudai mudare makaita sei makakwana endai munomutora tikati vanobvuma here kuuya ndendakabvunza mubvunzo uyo ndiri kudzokorodza ndakatovabvunza sekuru tikati vanobvuma here kuuya because ndikuona pakarema pakaita sei tinovatora sei kwavari ikoko pakati remei zvikanzi nasekuru Tasvu ndati vanouya sekuru Tasvu ndopakati chipuhwe mushonga uyu masvika kumba munopfungaidza mapfungaidza mogeza ndichakupai mushonga wokutsenga makunotora naye ndatidi naharambi muchauya naye papi pano uyu ari kuopi ndogara uchitungwisa uyu ndakazoendako achiti mukoma ndafunga kuenda kuna mudhara kudzenzanzo kumapasti 3 kuma3 ndikati enda ndiri kuota fozi nenyaya dzandaitofambira ndikati usazokangana kuti vazive zvawakataurirwa zvichi nasekuru Tasvu asvika pachivanze zvisho akatora ndo zvakasvikoitwa ndasvikono baba zvine baba vana kuita sei akatora achitotsengawo zvivanza vana kuramba vapedza kutaurirana pafoni vachibva vandibatawo vandataurawo nawo asi ndine chandaitsenga mushonga wandaitsenga wangu ari mukanwa ende havana kurambawo vakabva vatenda zvinzwa chitsenge pane vatoda kufonera zvikanzi aiwa ndazvinzwa mwanangu handina chaitoti sei ngatisanganei mangwana ishuwa remangwana racho rakabvoebva tauya takakwana takaita sei takadaro semhuri tasvika muno takapinda sedare tapinda sedare sekuti Tasvu zvakatanga kuti takasvikomiswa apa zvikanzi kuti wahere kuti pakati penyu apa hapana muroi ndati pakati penyu apa hapana muroi here kana munhu akabata mushonga vanhu vese vakapupura takatanga kubvunzwa uyu achingoti handina vana baba vakabvunzwawo handina zvikanzi its okay da kuti mubate muroi wenyu mega handi muri kuramba bvatapfugamiswa pamberi pane chuma apa tapedza kudaro bva taniswa mushonga watikaniswa muteyo zvikanzi chibudai panze muende kugrasi tikabuda panze zviwa tikaenda kupi kugrasi asi tasvika pagrasi takapfugama tichaona zvichabuda muye takaita nguva zvokuma 25 minutes to 30 minutes tirongoshanyarika ta makumbo akutoneta saka patakatanga kuona zvatanga kubata papi takuona munhu achatogona kana kugona pasi akungopiswa achibata miri akutanga kuhwewa ruti pakutotanga kuita masaini ekudya nyama hazvichatogoneke pasi pakuita sei pakupisa tikati varume hatina chatakuita samudhishi mafiri munhu wabuda papi ngatitotangire papi ndopazvamatangiro azvoti vapedza kudaro ivanza nasi kuti zvavasungwa vangu vaendawo kurushinga vatararawo nawo pamba papi pano musi wechinga musi wechipiri zvishuwa usiku hwese makarara muchitwa mafirimu tichiona nemaziso edu zvaitika zvacho nezvakaireva kudyiwa kwenyama nekupingwa nekuitwa makumbo taizvionera nekudyiwa kunoitwa nyama nekumburukwa kunoitwa nechibhodhoro cheropa chekuti pakadyiwa nyama pavanzi bhodhoro reropa tabva kudaro bva taona futi inenge herikopita ndege yekumanheru yekuti kana zvasvika panotobatwa steering munhu ototanga kutochinja magiya kwakutoshaidza ndakuenda tikati ndozvisizi zviri kuitika izvi nematumidzirwo emari kakuti matorerwo emari here zvaibuda papi zvaibuda ipapo nezvemubobobo zvichibudawo futi papi
tikati vaningina wangwa Apa kuritsa imomo. vaida kutoburitsa imomo Vaidabudza chinchawo. tikatoti isu hatina chatichabvunza papi tazvionera tega hapaiswa zvekubvunza because dai vari sekuru Tasvu vakataura kuti wakaromba kuti unoita zvakati nezvakati zvakati ndiri kunenedzerwa zvishoti kwakaidza mangwana kuseni tikati isu hatina chatichabvunza firimu takaririona nezuro kubva zuva richanyura kusvika nhasi kuseni ende hakuna kumwe kuchaendwa. Nyaya dzedu dziri kuperera papi pano hongu hatina mari iri kuita zvekutotsvagiridza zvekusunganidza takaomerwa toda kusunungurwa asi panapa ndo bus stop yani nyaya dziri kufanira kutoperera papi because tatenderera hatina kwatichaenda zvishova takatorwa navo baba vakati vana vangu ndaita sei ndazvinzwa zvinhu ngazvingoitwe zviite sei zvipere. Alright. Baba makadi takasimba sei handi manzo matora anga chamano yenyaya ndikuzvinza sei baba chitanga yekutaura kubva musi wamakaita pfungwa yekuti ndakunoromba kana kunotora mushonga kwamakanotora kusvika pazuva ranhasi vana venyu vakatirira nhasi izuva rekusunungurwa saka hapana chinosara chitanga kubvira kutora iko ndakaita mushonga ndakabvira kufa kwakaita munhu muri mukuru kumusha ndokupi pamutoko ibva ndakufa kwakaita mombe zvakandohwadza dzanga dziri ngani dzanga dziri 5 dzakafa 1 day izo dzanga dziri 5 ibva ndaendawo pano aripo Muchawa aigara kumusha kwacho uko tikunzanana takateerera ngana takanyarira kudai izvo ndaenda kuna Muchawa ndakati chamani mombe dzangu dzapera kufa hapana zvonganibatsirawo nazvo here zvokuti ndidziirire zviri kuuya kuzvifuyo zvangu kana mugari zvanzi inini noMuchawa ndinozviita sei zvinozvigona ndichauya kumanheru kumba kwako shuwa kwakadoka akauya Muchawa uyu anga ari padhuze nesu akauya akati imimi mbopinda emumba akaita zvinhu zvacho asina kupfeka Muchawa uyu isisu hatina kubuda panzi akanditi ndipei huku akaicheka huku iye akaitora ropa riri ndiaisa kumubhodhoro achicherera makona kubva kwaizvozvo ndipo ndakuzoona zvaakuita munyonga kuti kuita sei chaitika pasei chakasanduka zvazvo chachikwambo iye Muchawa yafa iye akakusiyira ichi apedza kuita zvaaita izvozvo anosiya chinhu akandokomera huku ibva aenda hatina kumuona kuti akaenda nokupi. Imi makazosasa kuti chachikwambo ichi mati makazosasa kuti chachikwambo ichi ndakazokuona kuzi ndakazo chachikwambo kuzofamba kwetakuita taakuona kunzi makati wakatora chikwambo makakomerewa huku pamba penyu makanzi hoko dzadziri 4 hoko dzacho idzodzo zvanzi makatotora chikwambo chii chakaita kuti mufambe nokunetseka mumba hakusi kutanga chii chainetsa mumba chainetsa takatanga kuhwariwa nomusikana wangu akaita hoko uye gumbo no stroke iva ndanezvanzi baba imimi mukushupika inyi makatora chikwambo akauya achikitera akatokisirai chikwambo saka ndochiita sei kuti munhu wacho akafa ndoita sei zvanzi matova nacho ndomwe takambonetsana nawana ndakanzi chiendai mobvunza wana wacho kuti toita sei ipa mamaenda mega ndandiri kuno kumusha munhu akanokubatsira yakati makasiyirwa chikwambo manga maenda mega ndandaenda ndega ndandina iye musikanai namai wake neni kuti tonze kuti chii chakaitisa kuti zvaitika kuti zvidai zvakanzi makatoche izvozvo makateiswa chikwambo
hausi mushonga wekuti makadzirira makatopuwa Chikwambo. Saka tochiita sei munhu wacho afa ibva tamboenda kuno wana wacho kuti imi toita sei munhu ari kunzi zvakati zvakati pano muripo here zvanzi nowana wake wana wacho waripo zvanzi isisu hapana izvotinoziva kana baba haana kungotitaurira bakuti takasiya kuna nhenga akati zvakati ndiko kutora imwe ndakaita Chikwambo ichocho. Saka machitora kudai chakazoita chimwe murume itanzwa kuti uyu ndicho chakuuraya chakatanga uyu musikana akaita stroke chakazoenda panani chikaita musikana akaita stroke aripo kuti vachazoita sei pamberi apa chakaita panani chikaita sei ipa pamberi papa vachauraya munin'ina wangu ainza Christopher kurechitaranapo vachauya Kudangwireni racho. Dangwe musikana uchichakaitika muchaneta. Dangwe rakaitika before sector school. Okay, alright. Tona kule. Rakaitika sector school. Ibva zvazoita vachauraya futi mwana uyewe. Alright. Pakauraya munin'ina wenyu makafamba? Takafamba. Makafamba nani? Takafamba naye mukomana asara kunhingiko. Munin'ina asara kunhingiko. Edward. Ndovanzi chii? Zvakanzi inini mukunesekana. Imi igoso riri mumbiya. Vakanzi igonzo riri mumbiya. Batiripi saka zvairevei kuti gonzo riri mumbiya? Kura kuti ndimi mukuda kutambudzika inini ndimi munazvo wani. Ndimi munazvo mukufamba imini ndimi munazvo. Zvanzenda magadzise zvinhu muzviite takatozvidzora sei munhu wacho akafa. Zvanzi achiona izvo mungamboitei kuna wana wacho mawari kuti ndakati havasi kubvuma kunyepera kuma. Handipo kubvunza wako. Kunyepera ndinganoti uya hasi kuzviziva uya wari kuzviziva. Takambonetsana ndakatokuenda. Zvanzi endai. Saka pazvikuru kuti inyaya mukudaira kuti munoiziva handiya. Wakomana waka? Imimi. Ndikuiziva. Munotoiziva kuti inyaya yenyu. Inyaya yangu. Chinhu chenyu chamakatora. Chokwadi. Saka kuya saka hapana hamusi kumanikidzwa. Handisi kumanikidzwa saka ndati inini nono kana zvinhu ngazvibve. Zvindiregedze kundotaya mhuri yangu. Saka vanhu vangani vachakazouraya chii? Vanhu vatatu. Ndiani nani? Matika munin'ina wenyu kana mati ndiani? Ndiani nani vanokaurayiwa nechipa utatu wako? Ndiani nani mazita ako? Mwana wangu Tinandoti iyeyo akafa Christopher wani. Mwana uyu 2. Nenda ndoda kuuraya 3. Uyu mukomana. Uyu mukomana ndiyo chitiri wamama akuda kuuraya. Saka maiti kana mauraya pane zvaizoitika here zvamainoita kumutumbi wemunhu? Mutumbi pakuita sei? Kana maafa. Pane zvamaita. Kana afa. Waita sei? Chicha mewane papo munhu afa paipai. Chicha me benefit mimi kana munhu afa. Hapana chodaito benefit bakuuraya kusaya kuna kumuona chete. Saka muti hamaidya. Taitorana nomuiri. Ya, ndio pane mubvunzo wangu pa. Aiwa. Nazosuka muzvuku zvese. Matorana muno wangani? Wakawanda. Muita sei kana matorana? Toenda ukoko. Kupi? Kugowa ukoko. Tokura anotanga ndiwe muridzi woye. Wamwe wese kutera koita kojau. Maiti pakasvika pagowa maita sei? Pasa pagowa. Unogugudza so. Drive. Megugudza nei? Nomaoko. Mushonga. Saka imechika patipi nini? Inyama papo. Yes. Imangopiwa yese nongochi. Saka vamwe vari kupi? Mama. Vari kupi? Vamwe venyu vamaisangana navo. Maenda makawanda.
wari kumamiseko kwana mutoko. Saka nai baba no makasangana sei muWhatsApp group renyu riri kuti imimi ndimi varoi maticho makaita kupiwa Nemuchawa handiti saka chapiwa makazoziva sei kuti imimi makuroya kwamakazotanga kusangana nevamwe vese ava muchidya vanhu. Iyo unoziva zvinoitika zvinhu tino vamwe wedu vanenge vachizivawo izvozvo vanenge vari makocha acho mahombi ndiwo vanotiti shamani uya tidari kuti tidari unoenda kana tadati tinoenda takadai inoenda tiri group kuno munhu anenge adara kana ari bhururo wapo zvaita namajuti mirai ndiri kuti ichi chinhu mati makava chakava Nemuchawa chakachererwa pamba chikazosiva chakunzi Chikwambo. Imini manga makuita zvekuroya nevaroya ava makabatana sei uyu Muchawa anga aenda afa imini makazoziva sei kuti uyu nauyu muri varoi mese makutanga kuenda kunoroya makanopinda mega here ndimakanoti shamwari indira kuita izvi makapinda sei muchikwata ichocho. Pakauya vamwe wari kumusha uko wakuru wacho tishamwana handi kumakuwa ari masikati usiku hazviitwe masikati usiku moenda iwe unenge usingazive moenda muyemwewo unobva koko kunze kwaagedzi munenge muchiitei kubva usiku hwesewe makagara uko munoita meeting unenge makandogara kana pasina munondoenda munondombururuka muchienda maibhururuka nemi nezvisero sikasi baba no kuri kuti zuva reri ranga muri panapa remanheru rai pamaita kunge muda kubuda muda kuenda kuri kuti vanga vatouya vachida kutora kuti pamwe ndizvozvo naichazivawo baini nekuti ndamuisawo mushonga nasekuru ukuti ndaramba mabatwa masungwa ko chakaita kuti murambe chii imi muchibva muchiziva zvenyu kuti ndada kuramba kuti nditinini handizvizive asekuru hambo hangambondibatewo maimboenda kumwe musingabatwi ndatoti ngatibve panapa ngatiende kumwe hambatwi maimboenda kumwe musingabatwi aiwa pamwe ndaitoenda kumwe ndichipfuura manje vakomana vakabata hazibve panapa vari totopinda totomira pakusvika zvaitachii asi alright imi pamai musingabatwi kwamai usingabatwi asi maitozanya kuti ndini taizviziva asi ndaida kuti tirege kubatiwa muchivika kunyara uno zvinonyadza alright saka iti zvinhu zvabatwa sekuru vabatwa zvape inini handacheno handichisino kana vana vacho vakutondido saka mashoko amukadi kutaurira kwavana ndeyekuti chii nekuti ndimi makanozvitsvagawo vana venyu varipo sekuru varipo mashoko amungadi kutaura kuvana venyu mhuri yenyu yakaungana panapa yakazvitsvaga kusvika yati kuna sekuru Tasvu hatibve avari panapa imi muri pano mauya kuzosarinda zvenyu muda kuvati chii ndikuti wana wangu ndauya nezvinhu zviyezvo ndandinazvo ndauya kosarinda kuti inini aiwa izvo takaita zvakaita sei zvakapera regai timbonzwa rega titange nemurwere wakadi mukomana zita ndiani obet wati wane 12 days makumbo achinetsa ndana 12 days makumbo achinetsa chikwati wanzwa baba wako achiti ndanga ndada kudya uyu ndazinzwa so makumbo akatanga sei makumba zvakaita ndingangoti ndakabva ndaishanda ndiri pazvimba ndokuva ndaishanda vandasiya basa vandauya kuno mupano wanga nditi hawa tishande tese kuno ndiri ikokoko ndofunga ndakaita 3 days ndiri ikoko chandakatanga kunzwa pisa pasi petsoka pachitonge panobvira moto ndichimboshingirira ndichiti pamwe zvinoita se zvinopera taenda kumashops tadzoka tamurodhi takuda kutosvika kumba makumbo vangopera simba akangopera simba ka 1 handichagona kufamba ndiri straight ndafamba rimwe rakatarisa uku rimwe rakatarisa uku ndoko kufamba kuenda kumba kushingirira ndichigara pasi ndichifamba ndakasvikapo ndogara pasi kusvika ndasvika kumba
ndiko kusvika ndagara kumba ndakagara zvaipera zvekutadza kunzwa kuti makumba iye ari kurwadza asi pandinosimuka ndichiti pamwe ndane pawa ndaingoona pawa handina nditrai kuita movement dzekufamba hapana zvadaro amanheru dauda unorara pasa ndasingarari gumbe richidhira moto izvi kusvikira ndataurira nomufana wangu vakanzi izvi handichazvigona daiwa mbenda una mukoma vandabva wandaigara ikuku vandauya kuna mukoma ndokusvika una mukoma ndakafana ndakasvika vari kumba vandaudza mukoma makumba angini ari kurwadza ari kupera simba mukoma wangu havana kuda kuzvibhirivha kuti shuwa makumba anga ariita se ari kupera simba waingoti ndezvamazuva ise munhu aiita se aifamba apa ndatorai kushingirira kwatera kwavanotengesa kubasa kwavo tanotengesa kwekwakumanheru ndichiti kuti mukoma tikudokerwa tiri kunonga asi ndinofamba handisi kuita se handisi kugona kufamba ende foshuwa takadokerwa tiriko takeenda kumba ndopandakangoti ndakafamba nepapapa handichistorina pawa ndangoti ndakafamba ndodonha nemumberi ndakafamba panapapa ndakutodonha nemberi ndokuzonditakura kwavakandiita kuenda neni kumba waenda neni kumba ndokungotraya kufamba kumaprofita ndichiti ndirogona kubatsirwa asi ndakaona kuti pasina zambuko ndaingonzi zvinhu zviri apa zvakaoma zvinhu zvese zvakaoma waida kutokuuraya pane munhu ada kukuuraya zvadaro ndokuzosvikira pakuti mukoma pawakazofonerawo sekuru mukoma ndopakazotangira nhau yekutanga kutsvaga kuti toya sei kunoku ndokusvika kunoku kwandakaita kunoku kusvika nhasi tinotenda waya kuna sekuru avari pakati zita ndiani Antoni ndimanzi mune mwana akadyiwa nababa makapa makazvitsvaga pakashaya mwana wenyu zvakanzi chii zvakanzi zviri kukonzeresa tauraya mwana zviri kukonzeresa nababa wako chibva taenda kumaprofita angozvunza asi kundiso yacho yekuti tizvipedze hatina kuiona asi mwana anga atoita se anga atosheka tichingofamba mese patofamba tinongofamba tichingoita se tichingovabata same hatina kukwanisa kuti tiwane zambuko rokuti rakafanana neratawana nhasi tese taingofamba tichibondera asi taingonzwa chokwadi chongoti baba wenyu ndiwo ari kukonzeresa zvipi vari kukonzeresa izvozvo aimbovabvunza kuti baba wenyu kuti ndimi here zvishuwa mukukonzeresa zviitira sei taitombovabvunza tichitombotosvika kana kutomborowana chaiko vachiramba handizviziva handina kubata kana chinhu handina kana mushonga wandakabata be asi nhasi ndikutoshamisika wachibvuma saizvozvo nguva inenge yakwana saka ungade kuva kuti uchi baba wako nekuti vabvuma zvinhu vauya mwana zvishuwa akatsakatika ndinoti inini hangu kwavari chakatiitika zvakatipfuura takutotarisa zvomberi ndinotongovapa ruregero rwavo pane zvawakaita sekuru no kuvanasikana chaita sei tanzwa kuti changa chiri gondo waturika chaita sei kuvanasikana chavanasikana zvaidari takazviita ndaita ndiri ndega taita tiri tega taita tinovamwe wakati kana wadari unodari aiwa kana wadari udari kuita sei kuridzambira mainzi kana waridzambira udaizoridza hosho ndairara nawo chita mukadzi wangu zvabva ipapo awainga vasingandizive kuti ndini ndaita sei ndini ndaita izvozvo ndizvo ndaita saka hanzi ukarara nevana vako sikana ndokuti zviite sei koma nevakuru venyu waita wakarara nowanasikana pamwe zvino zvanga zviri pamwe unoona something izvo unowana pakana kuti mari kana kuti odindi asi maiwana saka maiwana mari ndaiwana mbijana but hapana izvaishanda maiti ndayakawanda saka vana vasikana vangandi vaminawo baba ndino wasikana 5 saka vese vavo vanga vari vakadzi ndizvozvo pane time here kutochema iko vari kutoita nazo nanhasi vari kundochema okay pane time here marara navo kuti yangorara navo manheru kana kuti anytime yangorara navo no kumanheru fese tochinja inenge yatochinja inenge sisiri mimi ndinenge ndisiri ndiniba kana iye haangambondizive
kana iye handioni maipinda sei saka maipinda sei pato wanga wasingandizivi dhoa ranga risingambonzwike kana kuvhurika kana kuita sei. Saka naye mudhara no waipinda uri iwe here chaipinda chiri chinhu chako nokuti chinhu changu ndiwo chaipinda. iwe unenge uri kupi ndinenge ndiri kumba ndochawaituma kupa maibobhururuka chinhu changu ndiwo chinombururuka chouya chonotaura tati zvakati chaiazora kuti chii kuti tafamba takadai taisvika pakati taita zvakati hanzi taita zvakati chii kana kuti taenda kokwira vakadzi vakati. Alright. Saka ndanzwa kuti maizviitira kuti maiwana mari. Saka chinhu chaizoya nemari yechikupa here. Mari chaizowanika seya kana makwira vana venyu vasikana nechinhu ichi. Mari maizoiwana sei. Chinhu chaibva chauya nacho chii chaitika kuti muzowana mari apa. Chinhu ichi ndiyo chaiuya nomari. Ndicho chaigadzira mari chacho. Ndiyo chaigadzira mari. Chapedza kuita basa rekurara vana venyu. Chaigadzira mari chacho. Chouya ndaindoona mari pamwe yakumusoro kopiro kwangu. Inototenga. Handiti. Rega itende. Ubva sekuru. Sekuru Tasvu. Vasekuru venyu vauya. Pedza nyaya tinzwe kuti zvauya zvese here kana kuti zvimwe zvasara zvichazouya. Uyo ndamupata delivery dade zvintu zvabwera zvese pariwezasara pomwe. Hanzi uyu muzukuru uyu chokwadi ndamubata nenyaya yehuroyi. Zvinhu zvake zvandamuti aende kunotora zvaishandisa mabasa yake ehuroyi ndizvo zvese zvauya nazvo hapasisina zvinhu. Kana nkani yakureva kuti ine tapita kanyenga taita tani revered chadidi chakureva mene. Zvanhu zvese zvaari kutaura kuti chinhu changu ichi ndio chaenda ituma chaienda chichinorara nevana vangu vese vari vashanu chichizoya chichindipa mari. Zvanhu zvese ndezvechokwadi zvaari kutaura hapana chaari kunyeva. Ine ndine mmodzi ndareva kuti fiti rega kuroza fiti chirekeratu. Zvanzi nasekuru ini ndini one n'anga inokwanisa kudza muroyi kuti roya kana kuti nhasi rega zvachokwadi chirega zvachose. Kana makarata unotopasa fiti kuti aiwe wakuroza ya. Zvanzi kana macertificates ndinogona kutopa n'anga kuti aiwe ndinogona kutopa muroyi kuti aiwe unoroya zvachokwadi uroya. Ai macertificates handini chete one ndinokwanisa kutopa macertificates kana kutodisqualify. Ndinofanira kutengera karata yangu. Ndikada kutorera certificate yehuroyi ndinokutorera certificate usara usisina zvachose huroyi. Okay. Ndoti kani ya ofiti nedaro zakare ndareka. Zvanzi nyaya yehuroyi ndakabva namo kare muhuroyi ndakatombovawo muroyi ndikatomboroyawo ndakazozvona kuti hazvina profit ndakatosiya iko zvonda after kuparadza huroyi. Ndosaka uchiona ini kana pese pandireva kuti ine nawe nyabezi wakurombesa ine ndine nyabezi wakuparadza urombo. Ndiko kusaka muchinzwa kazhinji ndinotaura chokwadi ndichiudza vanhu kuti iko zvino zvandisisiri n'anga yekurombesa ndiri n'anga yekuparadza uroyi hwakarombwa nevamwe varoyi. Zvino ndiri mukomana ari kurwara saka achasunungurwa nababa kana kuti zvamusunungura kana kuti zvakamira sei pamberi. Pai wake achamusudzurambo ine ndichamusudzurambo ine ndizamalizira. Zvanzi baba vake ndo vachamusunungura. Tichavarayira kuti vachasunungura sei mwana wavo Poshi. Sekuru Tasvu ndo vachazopedzisira zvekare kuzomusunungurawo. Saka vachamusunungura vari vese. Mishonga yasekuru Tasvu nemishonga imwe ichashandiswa nababa vaya vachiteketera pamwana wavo vachimupumurura pane zvavanga vamuita. Mubvunzo wangu sekuru mumwe wokupedzisira ndichibvunzira vasipo vari panapa. Ndinotoone meseji imwe iri panapa yototi nhai zvinhu zvamuri kuita nasekuru Tasvu nino ndapinzwa imomo. Handiti naye Robert zvinhu zvauta nasekuru Tasvu ndezvechokwadi here kuti isikam ndio wapinda wachiti chii naye sekuru. Ngawareve avo kuti iwe kubwera kwavo ndiwo waita wabwere kana kuti wabwera tani avo vantu vakushandiriwa ngawareve. Imi vanhu muri kushandirwa imbopindurayo mubvunzo wabvunzwa namukoma Robert. Maunzwa mubvunzo wangu. Pane vari kundibvunza imi makandifonera nezuro ndakati aiwa dhipo rega ndironge kuti kuye makatifonera kuti tina baba vari aureyurira uroyi handiti ndoda kuti mundipindure kuti mambotaura muchidimbu
mwana kuna wanga asina kuzvinzwa sekuru Tasvu makavanzwa sei kuti kune munhu anonzi sekuru Tasvu ari kuita mabasa aita kuti muuye panapa? Rega ndipupure ndichiti sekuru Tasvu ndasingavazivi asi cheta kuti ndivazive pazuva ranhasi inhamo nematambudziko ndikubva ndazoziviswa neshamwari yangu through social media kuti kuna sekuru vanogona zveuroyi zveurombwa izvizvi mungapembere nenyika mukatenderera asi zvinogona kukuremerai. Hongu mari yacho ingareme asi munongona kuchema muri kupi? Muri kwasekuru mungoenda mune dambudziko renyu kupi? Ikoko ndopandati ndakazongopuwawo nhamba ndasingavazive ndikubva ndafona bandapuwa my directions amene mundisadareka kuti ndiwe sekuru vanoshanda pana ndakatozotanga kutozova zivawo ndasvikawo netsoka dzangu papi pano kuti ava ndivanonzi sekuru Tasvu tapinda mukati medare ripi rino tikatoshamisiko tapinda mudare vachiti unonzi ningiriki unonzi ningiriko nowaripi chikatova chishamiso pari kudoda pamazita apa hamuna kumbonyoresa mazita Samuel akapiwa sekuru neruzivo. Hapana tauri mutaure chokwadi because ndazwa nekutukwa nevanhu ndiri kutaura chokwadi. Hapana chakava chishamiso kwati tikati baba mama anongedzerwa ipapo kuti anonzi Edward pakati penyu apa ndiani chava chishamiso vasina kubvunzwa asi pakati penyu anonzi Noah ndiani zvikanzi mukoma wangu asara kupi? Kumba. Zvikandoda kuti mudzoke makaita sei? Ndipo takatanga kuva nekutenda kuti apa panenge pane zambuko rani redu ringatishingirira haisi scam haisi scandal asi kutaswa ndabasa raonechi. Imi pamakandifonera paipai nezuro makandifonera mukati baba vada kuita sei? Ndikati baba varikuda kusiya uroyi hwavo urombo hwavo. Takambenge tambotaura teseri kumashure muzanobvira tambotaura tese foni nhamba dzenyu ndakatotambidzwa foni kudzitaurai neavava ndofuka ndakangoti makadiko baba kana nezita renyu handirizive nanhasi vandatanga kutora zvandaita sei zvandaitaura panguva ipi iyoyo kuzosanganwa futi zuva futi richi ranhasi hatizivani. Aya maita basa nekuti sendabvunza mubvunzo baba nekuti pane handiti shamwari yenyu yakati yakazviona pasocial media sekuru vachiita zvavari kuita. Kune vamwe vari kuti iwewe Robert nasekuru Tasvu tiri kutsvaka vanhu vakaita semi tokubhadharai toti uyai kuno kumosco actor baba Noah zvinhu zvamauya nazvo izvi sekuru Tasvu vakakupa here? Makambosangana navo here? Vakakupa here kuti muzouya naso nhasi tozoya isusu yemakamera muchizvibudisa sekubuda kwazvaita? Tatobva nhasi kumba kwangu nazvo vazvireka ndikupure vazvipakira musaga ndiwo nditovabatsira ndizvozvo hazvina kubatirwa nemumwe munhu vatonzi kupakira zvinhu zvenyu mumasaga tikanozisa motikari tenga tichisvika pana pasekuru vachita matare vanzi baba imirindira zvinhu zvenyu zviri motikari. Hapana munhu ambenda pamota ipapo? Aiwa hapana vanga vakarindira motikari nezvinhu zvavo kusvikira zvazvonzi aiwa zvanzi chipindai mukati medare zvikanzi baba imuvaridzi zvinhu takurai zvinhu ende vatakura zvinhu zvavo varichi vega vakanzi bvuchunurai zvinhu zvenyu. Ende imi baba muri kunyatsobvuma kuti zvechiwa makanga muchiita mabasa enyu euroyi aya mhuri yenyu ichitambura ndizvozvo ende muchinyatsodza kuti ndini nasekuru Tasvu hamuna ukama hamusi muzukuru wasekuru Tasvu? Ndiwazive makasvibirira zvakafanana usanyora chichamungade kutaura mune vakateerera kuti vanzwisise kubatsira kwamaita kutenda kana kuti chamungade kungoudza vakubvunza kuti hamuna kutengwa kuti muye kuno. Ini chandinotaura ndechekuti vari kuda kuuya kwasekuru Tasvu ngauye vakasununguka ngauve nemwoyo wese nesimba rawo rese vakaperera nekuti kune chokwadi zvekuti kwasekuru Tasvu hazvisi zvefeki ndazvabaita zvefeki muri zvezvinamba ati hazvisi zvefeki hatiti kwasekuru Tasvu kune zambuko handiti vamwe vari kundibvunza mubvunzo wekuti nhaiwe Robert mubvunzo andigona kupinda zvaka hanzi tikaenda kwasekuru Tasvu zvangu kura zvavo iwe kufembirwa hanzi zvangu zvedu zvinonoitawo here
ndinopindura kuti chine imbopindura mtima kauya kwase mtima kauya kwase kuruta Imini wapindura michiti uyai muzvionere. Okay. Maida baba Noah. Ndokuti mubvunzo wanditambudza zvokuti munhu paanondibvunza ka ndinotombonyarira bhichana akandisandapinda chiti zvinotomupindura ndichiti chi nekuti anenge aonawo kuti pasocial media but anouya futi nemubvunzo iwoyo kuti saka zviri kuitika ikoko nai ndezvechokwadi zvinoita aya saka mavapindurira handitika makazvionera saka makaona kubva pakutora makaona kubva kuparara kwacho handitika handitika orai zvakanaka regai tichipedzisa tinzwi sekuru vataure mashoko ekupedzisira vachitaura nevazukuru vavo kunyanya vari kunze kwenyika ndo vamwe vanefona vaine mibvunzo yakasiyana siyana. Sekuru taurai nevazukuru venyu vari kunze kwenyika zvimwe zviri kuitikawo kuti vave nekutenda uye kuti muvabatsire nenguva dzinenge dzakaringana. Unoona muzukuru kutaura kwavo kudanaka ine nichemerani muntu sekuru vari kuti kutaura kwako muzukuru kuti ndimbotaura kuvazukuru vangu vari kune dzimwe nyika nevanoda kubatsirwa neni. Kutaura kwangu kuri kuti ini handikoke munhu kuti uya ndikubatsire ende ndikakatizareni muntu uye sekuru havamanikidze munhu kuti bwera kuti uya kudari kwangu ndikubatsire umva fara ndikuzvinzwa sekuru. Ukaona muntu toti wapata telefoni waufuna urigare kwaini ukaona munhu kana uchinge wabata foni wawe kuda kufona kuna tateguru Tasvu unechawaona kuti apa ndinokona kuyambuka une zvaunenge waona kuti chokwadi pana tateguru Tasvu ndinokwanisa kubatsirwa matambudziko angu achipera. Ukayangana paunoona panonyabeza nyinji kako kana makanyanya kucherechedza pavakawana tateguru Tasvu pasocial media pacho pane n'anga zhinji dziripo. Uyo tangwera nyiyo ukafona ino ukabwera kuno zayamba kusokonesa. Kosei iwe unozofonera tateguru Tasvu uchida kubatsirwa navo. Unosiya dzimwe n'anga dzese dziri social media usarudza kuya kwatateguru Tasvu wasvika kwatateguru Tasvu wotanga kuchivashungurudza. Wakuvatambudza wada kuzvitange munhu ari kaintelligence iwewe kana kudarika tateguru Tasvu wachari kubatsira chikonzero ndechei. Ine nerwafarara kuti kuna vese vakufuna kutandizwa neni werani na moyo wakuda kutandiziwa. Sekuru shoko ravo riri kuti kune vose vanhu vane matambudziko vanoda kubatsirwa netateguru Tasvu zvanzi natateguru huyai zviro kwazvo nemoyo wenyu unonzwa kuda kubatsirwa matambudziko enyu chaizvo izvo. Kunyanya kuna vanhu vari kunja kwadziko kunyanya kune vanhu vari kunze kwenyika ndikukumbira muri kukumbirwa natateguru Tasvu. mudaona kana apa mukaona pananga chipata chita kunyangwe makacherechedza tateguru Tasvu pangu vachibata basa ravo telefoni yanga ishamari ndimene yanoshandisa foni yanga ichiringa ndiyo iyi yavanoshandisa tateguru. Kana neni sekuru handimanzwa ndichidaira kuti ndichiti ndifonere manhamba yevazukuru venyu ndaitoitima foni kuti kutima kwandi kuchitai kukudzimani ko zvikutokuwawani ikoko pano pane zvandikuita ipopo tateguru Tasvu pangu vachibata basa iri mafoni enyu yanga yachiringa kuno tateguru Tasvu vaitoyadzima kudzima kwavaita mafoni enyu chikonzo kuti vanga vari busy asi vari kuzviziva kuti ikoko mwoyo yenyu iri kutokurwadzai muri kuti sekuru vari kutidzimira foni. Kutidzimira foni ching'anga chira muri kutoti ching'anga ichi chiri kutidzimira foni hachishandike nacho. Apa ine zvandachita manje ndapanga nzero dzabwino saka iko zvino sekuru vakazoronga dzimwe pfungwa dzine rimwe zano rakanaka kuti vari kunja uko richiva zano rekuti kuvabatsirwi vese vari kunze kwenyika vanoda kubatsirwa pamavideo calls vanofona Mande vanofona musi wemuvhuro nachipiri musi wechipiri nachitatu nemusi wechitatu ndo musi unoitwa madeliverances evanhu vari kudiaspora. paye tatina problema ya moto kare taisimbova nedambudziko remafoni pamadeliverances kuti aisipera moto apa iyi karigadori pafupi saka iko zvino tateguru vakazogadzirira mafoni avo anenge ari pachaja ipapa iyo adapta iri pa machaja ari kutochaja pedyo nawo ipapapa atina chizungu atichati private wifi jani uyezve pachirungu pane inonzi private wifi yeye iyo ipapo iyo tateguru vakagadzirirwa private wifi zvichireva kuti manetworks enyu ezvivhitivhiti aiwa iko zvino hayasisina dambudziko iripo basa ndaiona sekuru iyo iripo private story nyowani tokuona iyo nyowani iyo
zvakureva kuti network aichashungurudza wamva watoda kupatika mpepo je wakanzwa kuti tateguru tasva havasi kubatika une mhepo imbotanga umbopirawo kwauriko komboisawo fodya nedoro basi saka kuyamba mande na chipiri na chitatu saka kutanga mande chipiri nechitatu mazuva ari matatu ndo mazuva vantu vakunze ndo mazuva emadeliverances emavideo calls evanhu vari kudiaspora asi pakabwera vantu vaemergency vakurwarira azvireve kuti handirape kuno asi hazvireve kuti kana pauyawo emergency yemunhu ari serious ari kuda kurapwa hazvireve kuti sekuru havachamubatsira kwete vanomubatsira asi imi muri diaspora munofanira kudi kuzvinzwisisa kuti sekuru vaita emergency hati mazvinzwisisa vazukuru China na Friday na Saturday mazuva ekuisa mari dzavo dzakubuka musi wechina musi wechishanu nemusi wesaturday mazuva ekubooking vanoda kuisa mari yavo kuti vazobatsirwa musi wemande chipiri nechitatu munofanirwa kufona musi wechina chishanu nesaturday muchibhuka muchibva mapiwa time yenyu nemadhetsi yenyu pakati pemande chipiri nechitatu kuti muchapinda musi upi uye nguwai uona kumafoni makaona like kumafoni kuna nangu wako kuti ndini Tasvu asi ana account ya Facebook ya South Africa kune vamwe vanhu vari kuhaika account numbers asekuru Tasvu vozvitiwo ivo vana tate ndivo vana tateguru Tasvu asi vane ma-account numbers eku-South Africa ine ndoreva kuti vazukuru kafuna kuisa mari saka sekuru vari kuti vazukuru chenjerai pavanhu vakadaro vanokufonerai vachipretenda as if ndana tateguru Tasvu saka kana kuchida kuisa mari kune vanhu vanotaura nemi vachikuti nditateguru Tasvu yamba umuza kuti sekuru enda ziva tiendeni pavideo call tangai makumbira munhu akadaro kuti ngatitange tataurai pavideo call tionane ndokuti ndikwanise kuzokuisirai mari yangu nekuti tateguru Tasvu ndinovaziva uso hwavo musaisire mari munhu wamusina kubvira maona uso hwake pavideo call vazukuru ndochizivisa munango anobwera achiti ayai masiku ano tikuitaina zvavideo calls ziva kuti asi Tasvu mumwe anogona kukurambirai achiti mazuva ano atiita mavideo calls ziva kuti itsotsi iroro tateguru Tasvu hapana pavasingaite video call kunyangwe iri homwe asi face and face kunyangwe iri homwe yavo tateguru Tasvu vasiri pamudzimu asi uso hwavo mukahuona pavideo call munotongoziva bedzi kuti ava ndivo sekuru vedu apa yanga nani ndino saka tarisai muna ndiva vasekuru wenyu uso hautadze kuoneka nekuzivikanwa kwayo vazukuru namba dzacho mira nditaure pamwe uya anonyepa zvakuti namba dzavo tateguru regai vadzitaure kwamuri vazukuru mudzinzwewo pamwe vana Sly vanozoisa dziri wrong 078 078 461 4908 azife dzachinja namba idzodzo kuzoita dzeSouth Africa kana dzeMozambique kana ikava Facebook ndo account kunyangwe yakava Facebook ndo account namba yachona iyoyo kunyangwe kwa Sly ndiyo ibasi kunyangwe kuna Sly Media ndiyo chete namba imwe chete inoshandiswa ukaona kwana inango contact yakuti ya South Africa kana ya Mozambique ai wakaona paita imwe account namba yeMozambique na South Africa ziva kuti itsotsi riri kuda kubira pana ndiri kumoza ndashandisa dzakumoza ndiri kumoza sekuru Tasvu pavaishanda vari kuMozambique vaishandisa account namba yekuMozambique vari kuMozambique apa ndi muno Zimbabwe ndikushandisa namba ya Zimbabwe iko zvino vari kushanda vari muZimbabwe vari kungoshandisa namba yemuno Zimbabwe imwe chete iyoyo ndipo vanonzwa kuti Tasvu 1 ndokusaka muchizwa zvichinzi Tasvu 1 Tasvu chabwino basi saka ini sekuti bhodati mubaudza vazukuru iyi inini mumwe mubvunzo yavanondibvunza handigone kuipindura chandinokwanisa kuvapa ifone number yamataura iyi neadresi yepamunogara mimwe mubvunzo yavanondibvunza kuti saka sekuru Tasvu handikwanise kuipindura iyi saka ibva maudza kuti imi ndimi ing'anga kwete inini vanoisise kuti zvanoita so here saka vanoizvi zvinozofambiswa regai tateguru vanatsokupa apa sarakona tikutodzima tikutodzima mira uyu haana chaanoziva kana pamushonga kuvazukuru vose vari diaspora nevari muno muZimbabwe vanosida kubatsirwa netateguru Tasvu vanosimbobvunza kuna mukoma Robert kuti mukoma Robert tateguru Tasvu ava vanotipedzera here matambudziko edu aya zvanzi natateguru Tasvu uyo Robert haasi ng'anga munhu wakungofambawo zvake munhu zvake anongofambawo achinzongobatsirawo paanongokumbirwa kuti angotorawo mavhidhiyo aise pamedia kana kutoya pano anotokumbira kana kutoti auye pano anotokumbira kuti ndiri kutokumbirawo kuya kubasa kwenye nditorewo mavhidhiyo ebasa renyu ramuri kuita sekuru
ameno pamwe zvakuita zvokukuratidzai zvandikuita pamwe akutadza ameno kune ruzhinji ruri kubatsiro pamwe Robert ari kupara mhosva akapane zvari kuita kutorawo mavhidhiyo achikuonesai kuti onai zambuko here pamwe mhosva kana iri mhosva garai mataura Robert asiyeni nazvezvi asi shoko randa kutaura uyu munhu mutendei asi shoko riri kutaurwa natateguru Tasvu zvanzi tendai mukoma Robert nekuti iri zambuko riri kukusvitsai kuna tateguru Tasvu kuti nhamo dzenyu dzigone kupera. Uyu baada adabwera mukabva paye kuti ati Chitete ndiri bhodha ya Mozambique Chitete pakatanga kuya Robert ndepaye pamakanzwa kuchinzi kuchikafa kuChitete kubhodha post yeMozambique nekari uko ndiadaita kuti ndizive ate Zimbabwe ino kuti muzandichemera ndiyangane mvuto kuno kufupi kuno iye Robert kuuya kwakaita ikoko ndokwakapa kuti tateguru Tasvu vakukwanisa kuzivawo kuZimbabwe kwese kuno kuMozambique kuZimbabwe kwamakuvaona vari kuno kuHarare saka munofanirwa kumutenda Robert musamupise nawo kumuta kupaseni mishonga nowana kupi anokucherera heji ukamboda kunetsana kucherera heji anzi musatore Robert seng'anga akaramba mutora seng'anga anozongokubayo maruva emaflower beds angu kuti mishonga akanaka iwa munotendwa vazukuru mobva tataura futi sekuru kuti vazukuru kune private kuno kwasekuru andi mukoma imi ndimakandifonera muchiti baba wada kupupura ndizvo zvatinotoita izvezvezvi ndo pandinotouya inini handitoswera kunongu kana kuti ndinzanzi munhu esango yakasekuru Tasvu unopindapo kamera iri oni aiwa hatidai ndatofonera vana vamwe futi mai varoko inini ame private person handiti kuti zvangu zvibude pasocial media saka mandifonererei inini fonerai kachi sekuru Tasvu uyu basa rake Andrea kana pana munhu akuda kuti ndiye abude angotora munhu wese Robert angotora mavideo everyone pano anoshandirwa privately nyaya dzake asi kana pane munhu anenge achitoda kuti nyaya dzake dzari kubatsirwa dzipinde social media ndiye anotokumbira mukoma Robert kuti vauye vatore mavideo oisa nyaya dzavo pasocial media sezvikaita avo vana vaNoah nezuro ndo vakatokumbira kuna mukoma Robert vachiti tiri kukumbira kuti muye mutitorero mavideo nyaya yedu mutiisiro pasocial media pamwe pacho ndotoramba nekuti nguva ndinenge ndisina handitimazviona vazukuru sometimes mukoma Robert vanotofeira kutoya pano mukuona apa ine pazuva nogona kushandira vanhu 40-50 saka akatora madhekodha yake anosvika 50 pazuva ese anoakanda kuti mukuona mangani pazuva handi munozviona peday muri kuona mavidheos mangani ari kutorwa namukoma Robert panapa apo sekuru peday vanoshandira vanhu vari kuma 50 saka apa ndabva kuseni ndagara pano kusvika ora zino kubva kuedza kwaita kunze tateguru vakangogara ipapa neniwo futi muzukuru wavo ndikangogara panapa until this time saka farai vazukuru naso kubatsirwa nemazvo aiwa tinotenda chabwino tinotenda